Zanu PF uzvambukile lomunyanka. Kana muchinge makatevera nyuzidzi kubva kudhara panapa ndo panonzi paKulian TV pacho panopakurwa nhau dzese dzamunenge muchida kunzwa dzinenge dzichitika dzine chekuita neZimbabwe chete chete. Saka kana uchingosvika panapa chizoa tinodedzera kuti pasi neZanu PF because inini ndine chimonya mubrain, ndine chihondo mupfungwa chekusumudza Zanu PF nenzeve ndichirovera pasi. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboekani. Nyaya iri panapa yesh pane zvakawanda zviri kuitika, to be very honest, muri yeZimbabwe nemi. Saka ndangoti ndingomhanya kusenseni kudai so ndikukuzivisai kuti chiri kunyatsa kutora nzvimbo, ma streets akatsamwa, vanhu vakagumbuka zvisingaite nezvinhu zviri kuitika izvozvi. But anyway, regeza tingogara tangoonesana nyaya iri panapa. Zanu PF heavyweights have started flexing their muscles in their increasing ugly fight to position themselves in the race to succeed President Emerson Mnangagwa amid plots to elbow out these perceived to be newcomers through legal means and political maneuvering. The war to succeed Mnangagwa has exploded into the public arena, especially after recent Politburo Central Committee and Women's League meetings. There are indications that the 82-year-old ruler loyalist wants to elbow out Vice President Constantino Chiwenga from the race as the preferred business tycoon kuda kwashe Tagwirei. On Friday, it emerged that Zanu PF legal Secretary Patrick Chinamasa was forced to retract a memo sent to the ruling party's provincial official on June 5 that could have disqualified Tagwirei from becoming a Central Committee member, clearing his way to contest for senior leadership position in the party. Zvikanzi iwewe ndiwe ani iwewe Chinamasa unonyora uchitaura kuti zvoni unoda kugadzira chinhu chako chimemo chako chekuti unovharira kuda kuTagwirei nemabhillions anawo, unosata Tagwirei gokora, wakamira sani, wakamira pai kurumidza kunozvigadzirisa. So this is the situation right now. Nyaya yakuitika ndeyekuti new generation yakupinda zvine chipower muZanu PF macho, because vanhu vese vanga kutonga Zanu PF vanga vasiri kutonga muZanu PF nenyaya yekuti vane pfungwa dzakapinza, nenyaya yekuti vane kana ma ideas are better, no, but nekungoti vane ma high ranks kupanana zvigaro kubva kudhara kuti isusu takatobva kuhondo, saka order yedu yakamira yakadai so chihondo mupfungwa chocho chakabvira kudhara chakaiswa pakanaka chakagadziriswa. Saka the situation right now manje paipa pakunzi nzira yakuvhurwa, vari kuda kubvisa Chiwenga munzira kana kuti kumubvutira chikafu pamuromo. Unenge watosanga wakatobata spoon uchitoziva kuti ndakuda kutodya, spoon watoibata uchipota uchimbosirwa ndezve zvekumboti alright chipedzisa zvandadya pototi spoon uzongomuka chikafu chakatorwa. Saka ndo nyaya iri kunetsa iko zvinezvi. But regeza timboona kuti chicha udonyatsoitika kuti uyu nigirikini akunzi atangidze kuita zvinhu zvakambwinge yaisa memo yaakaisa yacho ikuda kukanganisa Tagwirei kuti ave a Central Committee member. Mashura cheo. But ini ndangu ndakambozvitaura zvinhu zvokuti tinenge tichida kuona cheto kuti zvinozoitika sei. Saka zvimwe zvacho tinongoti aiwa is better zvitike nenguva yazvo, because sometimes unozoti asi muri kupredict, asi muri kuita sei, but tinenge tichitoonera zviri kuitika. And then tine imwe nyaya ndiri kusangana nayo iri kuitika kune vanhu vanoenda kuchechi. Muri sei vanhu vanoenda kuchechi kwa Prophet Emmanuel Makandiwa, inini handina chakashata about vanoenda kumachechi atiti, but there is a sermon yavo imwe iri kutendera zvakanyanya pari kutaurwa nyaya yekuti zvoni vanhu imimi kune vanhu vakaregedza kutanga kundifollowa nenyaya yekuti inini ndiri aligned with the president. For sure, ndakazvitaura ndikati chinoitika ndechekudai so like itakutarisa mastatement avo manje avari kutaura zvekuti ina ndina basa nekuitirwa favor from mumwe munhu, because ini tichiona nyika iyi zvakasiyana nemaonero amunoita. Dai ndikakuvhurirai mamwe maZimbabwe nemamwe mapresidents amuri kufunga kuti anganhingirikana tichibvisa current president iye, muchatoona kuti anenge atori mahwani chaiwo kuzviona. Isusu chinenge chiripo ndechekudai so zviri simple izvi. Kunaona anoenda kuchechi, isusu edu ndosaka tisingazvide zvekunhingirina zvakanyanyanya zvekuenda kumachechi kunobheliviswa izvi. Isusu tiri kuda kuita tingoonesa, teida kuonesana zvinhu zviri paground. It might make sense to him and his family, because those guys vatori millionaires. Haisi secret iyo, already millionaires, they are living large, vari kuita zvese bo life yavo iri kuita sei iri correct anditi. But isusu manje hatisi okay with everything that is happening in our country. We are not even okay, and our young brothers are unemployed, vamwe vacho vari mune zvinodhaka, nzara is everywhere, tingangoti Zanu PF yacho iri kuuraya vanhu nenzara. In fact Mnangagwa wacho wavari kusimbisa ari kuuraya vanhu nenzara. Saka izvozvo ndo zvinoita kuti tizotanga kuti aiwa tikanzwa kuzviti ndiwe munhu waMwari, titi ko Mwari wako uri kunamata haana tsitsi here
nesu kana kuti nevandingina vedu vari kuzopinda mune zvinodhaka neurova huri kuitika nekusakara kuri kuitika nemasituation arimo muzvipatara imomomo. Mwari wako runamata haana tsitsi here. Tinenge tingori concerned chete. It's not like kuti amenyengerere favor kuzi favor mune michitoida kubva kumunhu maitomborwa makurusedi vanhu uye kumachechi muchidaiswa muchibhadhara muchiadvertise maredhio matv kokuri kuda kuita se kudedza vanhu. I understand kuti vari vakabhiliva vakazonyatsokutera ine mwoyo wese, but I think it's not fair kuti uzongoti vanhu I don't care ndabasa nemi chero makasandinhingi handidi kuti mundinzwire favor kuti asei, because my connections haisisiri secret kuti chakukuraramise haisisiri mari yechegumi yatochange yato mari yekungoti chechi ngaite se ngairarame nonazvo ichienda ichirana, because maakutomeka something. So my businesses, different type of businesses ndo zvakukuraramisa. Saka kuti unzi uri kurana mabusiness masvinu muZimbabwe ane musoro unenge waita sei? Unenge uri muface weZanu PF, that's it. Unenge uchitamba neZanu PF yacho zvakanyanya, because kana as long as uda kurana business usingatambe navo vanogara vachikutsoma running a business in Zimbabwe. Secret ingoripo ndeyekuti kuti uda kurirana straight kudai so zvinonetsa. Saka pane pamwe uchiita hukopo uchinoita se uchinorowa tumwe tumashortcuts mubusiness imomomo itwo ndotwa munenge muchida kutsvaga tumafavors. Hapana accountability, kungorana wakatoenda. Saka hapana pokuti ungazobuda papublic uchiti aiwa vakanganisira vanhu vadidi vatadzira nyika. Handowazvoona ndo panenge pangori nenyaya chete, but anyway imwe yacho ini kunikirikino wangu inini handinaye kunyanya kuita nayo stereki. But there's the other issue iri kutenderera panapa. Emerson Mnangagwa does not forget and he does not forgive. So chaita tibude nyaya iyi pari kunzi Harare Regional Magistrate Mr. Donald Ndiworei has dismissed former Foreign Affairs Minister Walter Muzembe's application challenging his placement on remand. Magistrate Ndiworei ordered Muzembe to return to court on Friday to trial date allocation. This development follows the court's recent confirmation of 3 outstanding warrants of arrest against Muzembe. Saka pari kunzi kana zvakadaro kana mazogara uzokunzi uyu kana makamutadzira yeye aripo same president ari kusimbiswa namakandiwa yeye ndo ari kunzi akanganure vanhu ke makada kuita zvekutamba anogona kutokunyudza ende panosungwa munhu uri kuzviona. Ameno regedza timboona kuti muri kuona usende kusangana neimwe. The Zimbabwe Republic Police ZRP has declared that its officers are not allowed to enter betting shops or gamble at casinos while in uniform as the force moves to protect the public image and uphold professional standards. Kana uri mupurisa weZRP zviya zvekuti munomboti maenda kubasa makarwa chiuniform mopinda mobhejera mabhiza motamba chindege moita sei aiwa ka muchakwanise kunge muchizvida, because inozoti nyaya yanga yakunetsa. Ningi wanga uri kupo njuta hachibaba nambro wa Seko boss ndo mabasa uka Seko is just, those guys Seko andopinda mwa kutoswera achitoita se akagarira chindege chiri kutambwa zvisingaite zvindege fanika mumwozi pane mumwozi yamene unonzi chi yanetsa zvisingaite mumwozi yayo inenge chingotaurwa paZimbabwe. Saka panonzi mapurisa ese kana une uniform sanengera aumana kusvika pakudzikisirika zvekudaro mapurisa kuti imimi makutosvika pakutoita zvekutoisirwa uri mutemo kuti musasaende kunobheta maita mbiri yekunobheja toziva kuti nzara, but I think something must be done. But kana ma serious kana panyaya yacho mapurisa tozotaura hatingakwanisa kuramba tichikutaurirai pamwe family dzenyu ziri kudya dzichiguta handi imboita ndo life yacho ikoko, but I don't know kuti muchazonyatsoita sei ipapo kana zvichinge zvaramba zvakaningirikina. Tobva tapinda pane nyaya ya George Charamba mahwana ake kuri kunzi kufune fertilizer yakadingirina tingataka vharwa rero takabirwa I don't know, but nyaya yacho iri kunzi a truck driver allegedly disappeared with a 26-ton load of ammonium nitrate fertilizer meant for delivery to the Battlefields farm of Deputy Chief Cabinet Secretary and Presidential Spokesperson George Charamba. Sidapisile Mpofu, 49, appeared at the Mbare Magistrate Court on Monday charged with theft of trust property. It is the state's case that Mpofu of Simbi Park in Redcliffe was conducted by Charamba's assistant Tsitsi Chirwa to arrange transport of fertilizer worth 17,160 from J&J in Mount Abdem to the farm near Kwekwe. Mpofu reportedly hired truck driver Stewart Sanikwa, who collected the consignment on July 11. An official from the president's office, Gift Nyamutoa, was supposed to accompany the delivery but arrived too late. The National Prosecuting Authority
said Nyamutoa later drove to the farm and discovered that the fertilizer had not arrived, prompting a police report. Prosecutors say Mpofu also provided false registration details for the truck used to transport the fertilizer. He has been remanded in custody. Nyaya dzacho vanhu vakujera kuba izvi. So I know these days these are the issues dzinongondinakidza kuti vanhu vakujera kungoti vakakuona kunge ushandira Zanu kayo vana kutera mbuti hanzi macitizens ndakazomwa hanzi macitizens vari kutora share yavo ende hanzi hazvichabvumidzwe kuti munhu weZanu PF akabirwa wotaura kuti abirwa, hanzi unongoti aiwa vanhu vaenda unotora share yavo. Situation yacho atori mahwani. Ndo imwe yenyaya zvekare iri kunzi yakaitika, truck driver akanikida. Tingangoti mukomana akatsotswa, ndo situation iripo jocharamba. But yeah, those guys utsinyi hwavanawo inhangu ndongona ndakatotarisa face dzavo utsinyi. I feel sorry for that guy yake akagara atiza nezvinhu nefertilizer yacho akasasvika nayo. I feel sorry already because ndozviziva zvinoitika nendovaziva vanhu ivavo zvisingaiti unhu hwavo kana zvavanokwanisa kunge vachikuitirai. Kana dai anga ari umwake ka dai adzosera. But anyway, tinozongoona kuti ndikuchawira tsvimbo neduwa. Ndo ma-updates muri yeZimbabwe andinaona kuti mutange dherenyu zvakanaka makateerera muchinzwa muchiziva zviri kuitika. So kune munhu wese ari muSouth Africa ndoregistrwa company vavhurirwa FNB business account zviri easy. Pane munhu anonzi Owen education research, is the only guy anochimhanya. Namba dzake ndaisa pascreen. Usina work permit kana study permit zvinoitwa na Owen education research. Nongodiwa chete valid passport yako yoyo unoshandisa wakapinda nayo munyika yoyo yakakupinza muSouth Africa yoyo unotoregisterwa izvo usaswera uchivirirwa kunza una bank account nemumwe munhu iwewe uine passport yako. Contact Owen izvezvo namba dzakedzi, raw screenshot, gara wataura naye, tora quotation zvakachipa zvekuti handikudze price because anozotadza kuswera dhera rake zvakanaka panapa makungofona fona. Kana uri serious tora namba ufone wega direct koko.